Greetings in the name of Jesus. My name is Evangelist Nyawu. Kana kutimu Evangeli Nyawu. And today I just want to speak about a certain subject with my fellow brethren. And Dr. Bamsoro Pechino Shinunzi, small house, cannot girlfriend. The dangers of having that kind of a thing in your life as a married man. Chandiri kuti small house ndokutaura pamusoro pekuzvitsvagira ngozi mulife mako iwe usina munhu wakaponda, but wobva wave munhu akanoita kunohodha kukakatana nengozi mulife make. Ndochinhu chinonzi small house. Pese pauchaona wakupindwa nemweya wekuti unemwe mudzimai wawakufunga kuti ha uyu ndiri kunakidzana naye, ndiri kutandara naye, ndiye anenge anondinzwisisa, ndiye anenge anoita zvandinoda kudarika wawi naye. Now unoziva here kuti chinonzi small house ipfambi isina kungoda kuita sarudzo yekupota ichienda kubhawa zvayo, ichinokechesa zvema short times zvema 5 minutes. But ukatozostata unogona kutoona kuti pamwe pacho ka iyo pfambi yekubhawa ya inogona kunge itori nani, because unongozvitoziva kuti iyi pfambi zveshuwa, iyi ipfambi inorara nevarume vakawanda. Saka pamwe pacho kana uchitoenda kwairi unotoenda wakagadzirira uchiziva kuti ndiri kudhila nepfambi, pane kuti unodhila nechinhu chaunofunga kuti ndinenge ndawana mukadzi chai chaiye. But wapinda mungozi, wapinda mu atinoti zvima grand master zvima prostitutes, ndochinhu chinonzi small house. Reason sei ndiri kudaro, chinhu chinonzi small house munhu anokupinza muupenyu hwekuve mhombwe, anokupinza mulife yekupfeva, mulife yekuve mhombwe. And I just want you to understand kuti hakuna chinhu chinokupinza muumhombwe icho chisiri mhombwe. Sezvakaita sekuti handigoni kukupinza muna Jesu ini ndisina Jesu, hazviite. Hakuna mufundisi anokugamuchidza Jesu asina, anokupinza musalvation iye asiri musalvation. Zvaangofanana sekuti pataimbodhakwa tisati tatendoka, vakomana vakatidzidzisa kunwa hwahwa. Hatina kudzidziswa nevasingani, takatodzidziswa hwahwa nezvidhakwa, kureva kuti vanhu vakatipinza mudhakwa kana kuti vakatipinza mudoro vaive vanhu vangu vakatopindwawo nebhawa zveshuwa. Ndovakomana vanotipinza mubhawa. Saka munhu anokupinza mulife yekuve mhombwe, life yekupfeva, anenge atori chipfeve. Saka ndoda kutoziva kuti chekutanga, ngozi yandataura nezvainonzi small house, chipfeve imhombwe. Saka ndosaka muchikwanisa kuita life yenyu yekuve mhombwe. Saka zvazvinozoita manje, kana tiri kuti iwewe une relationship yako yawana nayo nesmall house, ndoda kutoziva kuti une relationship nemhombwe nechipfeve, ndochekutanga. Saka mhombwe zvainoita ndezvekuti aigutswe nemurume 1 and aigoni kugara nemurume 1. Inoita vanhu vakasiyana-siyana maringe nekuti chairi kuda kwauri chii. Kana paine zvairi kuda zvese, anokwanisa kuzviwana kuburikidza nebhodhi yake. Ndozvinoita mhombwe. Kana achida rent, kana achida kubhadharwa mwana wake school fees, anoziva kuti kunewe. Saka iko zvine zvandiri kumurojera zvakanaka. Uri kutomurojera, uri kumurojera kuma avenues. Unogona kunge uri kumurojera kana kuti Meborinum, kana kuti uri kumurojera kunana Sentosa, kana kunana Hatfield. But chandoda kuti uzive ndechekuti zvaunenge uchiita ipapapa, uri kuupgradera pfambi yako kuti iwane pekuhurira pakanaka. Ndozvaunenge uchiita ipapapa, ndozvaunenge uchiita, ndo mweya unenge uchikubata. Uri promota yepfambi kuti pfambi yako inyatsaonekera, ive nepanhu pakanaka pekuitira mabasa ayo. Ndozvinoitwa nemunhu wese ane small house asingazivi. Uine mukadzi wako kumba ukoko, uchinzwa kuti ha mukadzi wangu kumba akadhakwa, aiwa hai nekonomazino ndinikamukandiri kundirina. Ndoda kuti utoziva kuti uri kutoipromota, uri kuigadzirira mabhesi akanaka ekuti inyatsawana pekuitira mabasa ayo zvakanaka.
The reason being, unozivere kuti iyo mombrei, yaonengo chikaya, yaupoto shitaraza, iyo ochoro wapasu uchiva, wasia magurusari, wapeza kubadara rent, ino toda muna anuipa emotional support. Ino toda muna waino, waino uda anuipa emotional support. Anuipa badzira, babadzira, iyo sipo. Ndozika chona kuti, ma small house ese, kusatsu bata zwaka uzuzi, but ino tori ne mwe mkomana kana kuti ne mama face, ainenge chizoziya kuti iyo uchiva anotosendera kunza alright kule yangu yanga iripo yaro pasi chuya vapfana vaya vari ku vari kugara marine vaya vemabhedhi vamwe acho ave zvimasuru masuru vamwe vanochengetwa na mama padini vanochengetwa ne makazins ari kunana UK kunana states vasina chavanotsvaga vasina responsibility vasingadi kurora zvipfana zvakura zvezve ndo zvinoita basa rekudya small house yako izvo. Zvekuti iwo paunodya panogona kuti wepashoma pane madyirwa inoitwa nevapfane vavo. But iye tiri kuona chiri kuitika so far riri kudyirwa small house yako ndewakaritenga nemubhedha wacho waanenge adyirwa ndewakautenga. Chikafu chacho chaanenge achibikirwa ndewakachitenga. Ganda racho rinenge richitsvedzerera nemagrips auri kutenga iwo rinenge richibatwa nevapfane ava. Uri kuona here kusafiswa nekushandiswa kwaunoitwa nechinhu chinonzi small house. Saka kune vapfana vanoita basa rekudya mabenefits iwo uchishanda chete iwo uchisponsa chete uchisponsa kuti handiri kuitira bhebhi rangu ndiri kuita bhebhi rangu handiri kuita akaka kwanotinzwisisa aiwa musi kunzwisiswa baba muri kushandiswa. Saka nyange ukasikora uchifonerwa uchinyepero pepe kunzi dzedzi dzedzi adzedzi munozondipedzera inhema dzega dzega uri kubatwa secustomer uri big client uri big promoter mulife yemombwe chipfeve chako chawinachichi. Unazati nakambo gara kukakwanda igara. Tisa tau ya kwa tiri kunu. Pani mchinda ya katengira small house yake kamotikari kawonda aria. The funny thing chungu cha asina kuzia. Kawonda aria ya kakaka. Kaita basari kutakwa na my boyfriend. E small house yu. Kachira basari kuto drive. Kwa nima. Ndo ita ime zwakari mwe mchinda. Agambo ndi ita uti. Ndakatengi sa motikari. I sold the car to small house in Sandazia. Ngangunza ano ipai motokari pakade. So then I sold the car there. When I sold that car, motokari yu ya ina mbeta time, yange ya roweri esikwa. Ya kuwazwa. Ne boyfriend, ya small house. Sa mchini arufu ngotanu kushaina, arufu kusufunga taru kita shufaka. Naka ajisikwira ajitengira small house yake motokari. But motokari yu kutabasari kuto enjoy ni ma boyfriend chawe ya small house. Because akuna mombwe inofaya kagutsikana nemurume one. Kana the moment yatatongoti mombwe zviroti haigutswe nemurume mumwe chete. Saka iwo unenge uri marent, iwo uri kutenga hembe, uri kutenga magrocery. But kune vamwe vainozoda emotional support. Varipota muchiti baby zvichaita, baby zvinoita right. Because munhu woka ane my emotions. Anotori nenzara yekunzwa kunzi enda wakachena. Ane nzara yekunzwa kunzi baby a stop. Uri kurwara usinodzoka naka. Ane nzara yezvinhu zvese izvozvo. So there will always be a lot of men who will eat your investment. So ndo chinhu chekutanga chandoda kuti uzive pamusoro pemombwe iyoyo izvi inonzi small house. Then chechipiri ukaita zvekutamba anogona kutokutora akakudestroy life yako zvakanakisisa. Unozara kuti kune vanhu vana mama small house vanoswera vari kumabani vachiswera vachienda kumakomo vachipuwa mishonga yekumisa imba. Pari kuti misa imba yangu, ari kureva kuti iwewe. Wozongona wakubatwa nemweya kuti iwo kuti uri kutamba izvozvo, but iye asi kutamba. Vamwe vacho havasi kutamba. Iwo ndiwo kuti handiri kutamba nekunakirwa, but iye atoe pam serious mission. Wozongona from nowhere, watosiya mukadzi nevana vako. Hazvina basa kuti wambogara nemukadzi 19 years, 15 years, kana 10 years. Rinozongokubata zvimweya racho zvine simba, so utaona watosiya mukadzi. Unosiya mukadzi. Pazva kuda kunaka nevana vakuda kutotanga kuita madokta vamwe kuda kutanga kuita maloya vamwe vakuda kurorwa nekucha ndopanonobatwa nezvimwe racho. Why? Because kune munhu akutopinda muserious witchcraft system yekumeka short ari kuda kukukapture kukuita wake. I remember mumwe muchinda achikonfesa kwandiri zvikanzi munhu wamwari ndibatsiri zvikanzi pane munhu wandaenda naye but ndakuda kudzokera kumukadzi wangu zvikanzi aenda neni kwazikoko. Ndoba taenda pasi so mune rimwe bani ndoba tatanga kusungwa takasungwa nezvijira regreen nezvi ne rimwe zvijira regreen ndoba tafukidzwa nezvijira regreen
tichenze ndirikubatanidza ini. Do you see how cunning these people are? Saka unogona kuzvitora sedambe, unogona kuzvitora senguri uri kutamba, but that's the way to your downfall. Inoparara chete imba yako, ugosiiswa zvinhu zvine basa mulife mako. Uchienda uchinogara nemunhu asingakukoshesi. Saka unogona kuti kuipa kwacho kune kwako kuti wakasiya munhu aikuona uri all the world. Wobva watanga kunogara nemunhu kuti ndione nguva kuona ari all the world, but iwe usiri chinhu kwaari. Mwari ngaakubatsirei varume, Mwari ngaakubatsirei. We need in this time, in this season, kuve varume vanoti no to certain things, who don't yield to certain practices that are unhealthy for their future and for the future of their children. Saka nyasha dzamwari ndiri kuti kana wanga urimo in this system, may God deliver you. Ibva mune zvemasmallhouse, ibva mune zvemagirlfriend. Ndinowenyu Evangelist Nyawo.